Shall it be in Jesus' mighty name we pray, amen. So you'll teach for 10 minutes, then I'll come back. You'll talk about love, relationship. Hallelujah. Good morning, church. Yes, good morning with a smile. Good morning, church. Good morning, church. Hallelujah. Varipo vanofarira Jesu. Nekuti anokuitira ichi? Hallelujah. Right. Indangosimukira mazwi mashoma shoma about love. What is love? Pana anokwanisa kutaura kuti chii chinonzi rudo? Pana anochiziva? Pana anochiziva here? Ndoda mumwe chete. One. Uyai mama. Chinonzi rudo chi? Inini hangu ndinotora rudo se toti tichirefera ku Bible. It says love is kind, love is patient, love does not envy, love does not boast. Amen. Kasa mlonzo wa chirungu here. Dzogoro dzaine shona. Rudo. Rudo aruna godo. Rudo no regerera. Rudo arichengete chigumbu. Rudo rinoramba rakangonyorovera. Rudo rine tsitsi. Amen. Vazombera kamazonyatsonzwa manje. All right. Love is kind. Love is patient. Rudo. Rudo, rudo, rudo. Ana mai nana baba. Muri kupractice here rudo kudzimbao. Pasha ya dairaga. Pasha ya kana one. Amusi kupractice rudo. Muri kuriita here rudo. Kana musingagone kupa mukadzi wauri kugara naye rudo, ko Mwari wausingazivi. Wausati wamboona. Imi mai kana musingagone kupa baba rudo, ko Mwari wamusati mamboona. Muda kuti akuratidzei rudo? Mukuda Mwari akuratidzei rudo? Manyarara? Zvakoshaka. Love is kind. Love is patient. It does not envy. Mudzimba umu. Indinoyayo farira nyaya yema relationships mudzimba. Because vazhinji venyu. Yee, kumba kwangu yo wezvazodai. Yo we muruma azoita small house. Yo we mukadzi azoita boyfriend. Zviri kumbofamba sei? Hallelujah. Amen. Uri baby wasiwa. Boyfriend aona mumwe. Hallelujah. Amen. Zviri kuitika? Nemhaka hey. It's just a general talk, musanditye kani. Ndobva ndatiza. It's just a general talk. Rudo. Runodiwa. Mudzimba umu.
Baba vachibva kubasa ndimi mai masara kumba. Uri kugamuchira murume wako. What must you do? Pana anoziva? Ndidaireyo. What must you do? Bisa butuh tahu. Haleluya. Janzi. Kana baba vachipinda pado. Unosimuka. Wofambaz. Iwo vachiona kuti chigagairo changu chiri kuuya kaicho. Wovatambira nai. Wova garisa pasi. Maswera sei baba. Mopinduraz. Imumo baba mopinduros. Kodozonzi. Maswera sei baba. Tasquare. Kwankuri sei kubasa. Kwankuri bo. Yo. Kanamai rudo rucha enderera erava. Asi zvinonzi mukristo usanete nae. Ndozi notaura Bible anti. Imi mai kana baba vakatokudaro ika vatekenyedzei kutomutekenyedza tekenyedza so anosekerera murume mukuru mochizoti chimirai ndikubvisei shangu anditi mabvisa shangu modzisa uko zvakanaka naka anti modzoka mombogara kapasi na baba ndizvo tikuwirane here church. Mafesa chari kutsamwa. I want to believe kuti vashoma shoma vari kupana baba rudo. Variko? Ko Mwari wamavinga kuti azomuzoti Mwari nini ndirikuda imba, ndirikuda bhazi, ndirikuda chakati. Anokugamuchidza here kana usurugona kupa uyu wauri kugara naye rudo. Hallelujah. Pane mwa akaimba ka ameno vaimbi vekunzo kwakati ndimi makazvitanga here ndiweka wakazviparamura ukati unoda kuroorwa kaiwo svondo rakapera mukadzi unororeka iwo kati ndinororeka chirati dzakakuroreka kwacho. Haleluya. Wochinyatsoradza kuti uri mukadzi chaiye nai. Aiwa baba vabviswa butsu. Ndokupaichi kana mine madrinks cold drink here. Kana iri tea kuri kutonhora. Kana vakaneta. Aiwa chimbori. Kuti pamubhedha mbichana ndimbokupaika massage. Zika. Hamuchazvigoni zvadzika kaizvo. Alright, hallelujah. Onyatsopihoka massage kake. Kana iye murumeka anoitoka manyukunyuku. Ekuti aiwo apa ndopa ndakaroora manja. Kana chance yekuenda kusmall house unenge wamba. Because kusmall house kuyoka achasvika ka otambirwa. Nekuberekwa. Vaberekwa vogono pakwa maporiji. Imam singatombozva kuti spoon inobatwa nekupi mine yenyu. Vapedza izvozvo. Vagotshedzwa uyai kuno kubedroom. Murume akutonyatsodai soka kukavirira makumbo akuenda kupi? Iwewe waka receiver mchato last week. Uruku zvitadza nei kuita. Uruku zvitadza nei kuita. General vazama. Vati yo we swipe. Yeah, anointing oil. Holy ground pindai. Torai holy ground send. Mvura revelation water. Kana uchibika. It you papa.
But munarudo. Munaro. Murguru practice ere rudo. Mazoti yangu mteuro mwara vasikuinzwa. Zvimwe zvinazvitombo day out out. Munozviziva? Pane zvimwe zvinhu zvisingadechi? Zvinongodawo kuzvizivira kuti mini ndiri mukadzi. Murume wangu anobatwa so. Ende murume wangu anofarira zvakati. Ndizvo. Imi wana baba. Aripo murume anoziva kala inofarirwa nemukadzi wake. Aripo. Kala, kala zvayo. Kuti favorite kala yemukadzi wangu yakati. Aripo here. Kana one testimony. Muripo, you one. Cheche yese ndaona munhu one. Unofanwa kuzivawo zvezvinodadhia wako. Kuti ayo waka amai vapractice vaiti woka zvavaita naye. Imi woka baba kuti amai vawedzero woka manyukunyuku munoita woka kuti mai vafare ndizvo naye. Ndizvo here? Ah mafesa chakutsamwisa manje. Hallelujah. Zivawo kala inofarirwa nemukadzi wako. Kuzoitira kana wokumutengera nhumbi unongoziva kuti ukapinda mushopu wongoti ina mai vekwangu vanofarira red. Wotonotarisa pamadhiresi ered. Ukaona uya ari kutengesa chiuya chikuti kune blue noti kwete red. Nekuti unonga uchiziva chi? Mukadzi wako uchiziva kala. In short ndiri kuti ziva nai. Mukadzi waziva murume. Murume wazivawo chi? Iwe mukadzi wo ukazivawo murume dai. Ndo nyaya dzandofarira ani mazuva ndo dzandofarira. Makudai chi? Makudai china ko varume. Hanzi takudai china chevakadzi nevarume. Haleluya. Okay, ndirungozama ngoti chete ngati practice irudo mudzimba naye. Rudo chinhu chakakosha. Anenge aitirwawo anowedzera. Ukamuratidzawo kuti iwe rudo unorwuziva ende uri mwana waMwari. You understand? Kwete zvozvo kuzoti mai vacho bhidha bhidha nekuko baba bhidha bhidha nekuko vakatambira tumari twavo vanongouya vongoisa pahomo pavo zi. Havachakupeika. Vakutsvaga kuya kuya woti mavarangu azara ivhu. Nekuda kwezvinhu zvishoma shoma zvekuti wautadza wangopractisa chi? Saka ana mai practisa irudo mudzimba umu. Ana baba mopractisa futi chi? Rudo mudzimba umu. Love aina godo. It's called the arena of. Ndosaka uchiona uchiti wakapinda padhoo apa ka. Chayano kuti makadi henyu. Uye zvenyu mugare nechepanapa. Nenyaya yekuti mune chi? Mapiwo rudo rwakadaro amai. Kumba kwenyu monodi. Monogoverawo zvika. Give and shall be given unto. Mafesa chaanenge akunzwisa tsitsi. Era. Aiwa tere muchisekerera ndotize ini. Ndofarira vanhu vanosekerera. Because kana rudo rwananchataura paipai handika. Ndorinoita kuti munhu urambe uchisekerera.
Mumwa munhu katonditarisa soka ndikazokuudza neeji yangu nogona kuramba. Moze oti smile chaiyo inojekesa chiso. Kujekesa pameso chepo chepo kuti maringuza akasikaitika. But because mofara ugara makaisungaka ndosaka uchizoti ukafamba murod munonzi mbuya makadi henyu. Muruzoona sekuru makadi henyu wototi ah kondaita sekuru anisanda nemuzukuru kondaita mbuya anisanda tomborororwa. Zvino tinongodzoka pachinhu chinonzi chi rudo. Because love, love is an umbrella term. And I know very zira zuzaka wanda. Kana Satan ichayam tombo mira uku. Oti uyunda muzama uzuruneza. Chi problem. Ndikada kudai. Akungora mba chingodi. Achisekerera. Even the Bible says trials and tribulations shall come. Nae, manje imimi mukangoro wadzwa nemudumbu mwari wangu andisiya. Hazvisirizvo? Anenge akusiyai? Trials and tribulations shall come. Zvirimo mubhaibheri, panakambozviona. What do you do? Mukristo usadi? Mabviano diae? Anoshanda unopfuga mapasi. Wona mata kunani? Mwari wangu mdumbu ndamuona umu. See me through. Ndizvo. Watosimuka pepe wakuto smile, wakuto eni, wakuto sekerere. Turukudzwa kana futi pachi? Vangani vari kuzviita? Hapana? Vashoma vari kuzviita nai? Rudo chinhu chakakosha vana mai nana baba mudzimba umu. Vakomana nevasikana. Kuti uroreke. Munhu wamwari anogona kungoti the bride and the groom. Receive. Anti. Zvechokwadi ugotogamuchira. But uchibuda apa paarina of love zvapera zvavharana. Hapana? Kana uri mukadzi, andika, ichoitawo mukadzi wokuti chero nyango varume vakati psipsi vanongoziva zvakuti I am married someone. Vanototiwa psipsi vaida kutozamawo malaika avo nai. Nekuti vanenge vachiona chii? Chiso chakajeka karudo like. But ukazviitawo ungati mbuya vanongopfuurawo neside. Just like ana sisi nana mukoma vese munongotizwa. Woti ndofunga ndezvedzinza zvipi zvedzinza. Uchitadza ungopractisa chinhu chinonzi rudo. Rudo. Love one another. Ndizvo. Learn to love. So said your general overseer. Dananai. Mupenyu watikurarama mazuva ano. Handika? Mune matambudziko akawandisa. Akawandisa. But zvichida iwewe dambudziko rako ka. Ritori nani pane ramainhingi. Makambozviona? Mukanzi nani kai matambudziko enyu apa unotora rako uchimhanya. Uchiti rangu rinenge riri nani? Reava riite. In short, ndongodzekera futi pakuti chi? Ndodzekera pakuti chi? Pakuti chi?
We are in the arena of love. Dzidzai